Yakatanga kukura musoro 4 months. Akabereka ari zvakanaka. Vakatanga kukura musoro 4 months. Ini ndakazvitambira nekuti muupenyu hapana munhu asingacheni munhu wese achada kuzochengetwa paupenyu. Saka ndakangoti nini ndichasangana nedambudziko iroro, saka torai mwana tichengete. Saka nhasi mwana tinongochengetawo. Ndangonzwa kubatikana kuti zvinhu zvakangooma. Ndiri munhu wechikadziwo akangofananawo naivava. Ende zvinonetsa kugamuchira, asi tinongotenda nemwoyo rudo rwavanawo rwekuti vakagamuchira. Tanzwa kuti hama chaidzo dzekumusha kwomwana uyu dzakatomuramba. Ndinotenda zvokuti nhasi wamba kutopererwa kuti mwana wemapamba nomupfekedze chii. Aiwa, musacheme mama, musacheme mama. Aiwa, ndinongoti Mwari dai vavaropafadza. Mwari vaitira zvikuru nekuti vaita zvinotyisa ende vagona zvinoshamisa. Hakuna munhu ataita izvo. Dai vamwe vachigona vateedzera gogositore nzira yavo yavari kufamba nayo. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV. Muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi ya DJ T1. Tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tasvika pano pamusha patasvika. Tauya isiso na gogostole wakanzwawo kusundwa mukati memwoyo wavo, wakati pane pamusha pandakanzwawo kuti pane mwana anoraramawo nehurema. Izvo ndo zvavapawo shungu, wakati rega nditakurawo 2 3 zvandinoendawo nazvo kuitira kuti mhuri iyoyi inge ichibatsirika. Saka ndakagara navo panapa, ndiwo mama vanochengeta mwana pamwe chete nababa varipo. Saka toda kumbonzwa hurukuro yatichaita nawo kuti zvakambofamba sei, mwana wedu akaberekwa akadaro here kana kuti zvakatanga sei. Mama makadizve? Ndinofara mama. So tiri kuona mama, tauya panapa na gogostole nhasi. Wataura iwo wakati pane zvawauya nazvo vachakutambidzai, asi toda kutanga tanzwa mama nhoroondo yekuti chii chakaitika pamwana akaberekwa akadaro here, zvakambofamba sei nhoroondo yake kuti azenge ari zvaari. Yakatanga kukura musoro 4 months. Akaberekwa ari zvakanaka. Vakatanga kukura musoro 4 months. Baba wake namai vake vesongora upenyu ipapo. Vakatanga kukura musoro uchikura. Dzamara asvika pa 10 months ndobva wamira kukura. Wazongoramba wakadaro uya kugara satombogona kana kudii asingagoni. Paangokwanisa 2 years baba wake vafa. Vakafa baba wake 2 years ndopandakanomutora wenini. Vatanga kugara naye. Mai wacho wangu achiri wapenya. Mai wacho wangu wapenya, saka ane BP neshuga. Okay. Yamacheni saka ndakanomutora chinoona kuti BP yavakurira. Vachita samwana yeyu. Vadai vatagara naye. Saka ndagara naye mwana uyu amacheni vakazouya. Ndobva mwana kutosvika 4 years. Ndobva wakaibva ndiri kumusangano wakandira kumasowe.
vamutora mwana waibva watiza naye vaenda naye. Saka akatozodzoka futi muna August gore rino vachiuya vachirwara amai chenewo shuga neBP zvavakurira vangosiyiwa mwana pazvavauya vatongoshaya vanoita mazuva angoita 3 days vatoparara amai acho. Saka mwana vanongosara ndinaye nanhasi ndinaye. Saka mama wacho wakatobva kushayika manje naAugust naAugust mukavakafa muna August. Alright. Saka imimi makabva matora mwana bva matanga kugara naye. Matanga kugara naye. Alright. Saka mwana uyu akura zvakadi ane 5 years. 5 years. 7 years. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka baba wakazvitambirawo sei? Imimi menge mune ukama hwakaita sei? Menge mune ukama hupi naamai vacho? Amai che ndogotwe romba medu nina ndogotwe. Okay. Akabereka vana vake 9 vese vakapera kufa. Vakasara 2. Atora mumwe eyu neyu vakasara vapenyu. Alright. Saka imimi baba wakazvitambira sei kuti munge muchitora mutoro wakadaro? Hazvina kunetsa here? Murume wenyu akazvitambira sei pamakati muda kutora mwana wemugare naye? Baba vakazvitambira kubva pa2 years nekuti mwana munina pakafa murume akaita mwana kuvhara mumba. Saka next door ndakazotofonera kuti yamutore mwana kusora akavharwa mumba. Vachienda kunotsvaga mabasa marito mukuwacha hembe kuwacha magumbezi mumariro vakuona kuti upenyu hwaoma. Saka mwana asara akavhara mumba. Saka tazofonera next door zvanzi yamutore mwana ndopananga mutora. Saka bva pakangozvitambira mwana tingamuse kupe mwana andarasa mwoyo munhu aurasi kubva kugara naye. Kana paakafa mai chinofuta kungoti aiwa mwana rege tigare naye. Alright. Aiwa tinotenda nemwoyo wakanaka wakadaro. Dai Mwari wakugonesai waramba wachikupai mwoyo wakadaro. So ngatichitarisei imimi kugara kwamuri kuita nemwana. Matambudziko api amuri kusangana nawo? Chingava chichi zvamuri kusangana nazvo zviri kukuremerai pakugara nemwana? Zvinondiremera ndezvekuti mwana uyu anosvika panguva yekushaya mapamba ekupfeka. Mapamba chaiwo. Saka kuti anopfeka mapamba nekuti haagoni kana kugara kuita sei. Ndokutobereka ipapo ndokusumudza idi. Saka mapamba nekugara kwachene nedzimwe dzenguva dzekuti ndotosvika kushaya kuti ndobikire chishaya mwana iyu. Alright. Saka iye mwana anonyanya kufarira kudya chii? Nguva zhinji patombobika tikabika raisi ndiye anonyatsofarira. Okay. Neporridge. Alright. Sadza nosadza anodya nesupu. Watompa sadza nesupu anodya nesupu zvaanodya. Yaita nguva yekuti kana adya chikafu cheche kumpa muriwo zvaibuda zvakadaro. Saka tozoda kuti kumpa nesupu ndozvakaita sei ndozvakanaka. Alright. Aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. So tinodaira kuti munyika medu munomu kune vamwe vane mwoyo wakaita sewaGogo Stole wapushwawo wauyawo nhasi wakati arega ndiende ndombondoonawo mhuri iyaya ndiendewo nezvandinazvo. Saka so makasununguka here kusira nhamba dzenyu kumhuri yeZimbabwe? Kune vamwe vanoda kuzokubatsiraiwo. Handizivi kuti wangakwanise kukubatai sei kuti wakwanise kunge wachizokubatsiraiwo. Umwe anogona kuonekana neturita dzemafuta, umwe anogona kuonekana nesauti, zvinototibatsira tichiramba tichienda kumberi. Inini ndakasununga nokuti baba mwana vana pavakafa vamuground takunzi paitwa nyaradzo pakunzi musara pavana. Mwana munina wakanzi chero munhu munoona paukama munongoti baba. Sekuti mumafira aita murume wacho zvakanaka. Plus mwana uyu chirema avangasina avambomisa padhuze kuti paustereke. Okay. Saka inini ndosununga zvangu kuti ndibatsirwe pamwana kuti ndogona kukundika kumberi kuchengeta mwana uyu nokuti handisoda kuti kundikira kuti mwana Mwari kana achizotongwawo otongwa asindinaye. Zokuti ndikanda kusvika pakurema ndogona kuzosarenda. But masendera inoshanda kusarenda ndinanga nokupa asinenda kaomero. Saka ane dzimwe here hama kana dzababa vacho dzakatomuramba dzekumasvingo ndomushaka kubhikita kuti kuna hama dzababa vake wakaramba. Saka vakatoti taenda kumasvingo ndowagwa baba vake takuita musara pana paipai vakati mafira akaita baba vachira akamira zvakanaka. Saka tizozvotafa sei. Saka isoza mwana uyu vana vacho chero wamauya kungoona kuti baba ndiye ndibaba vakanzi ine watonga kutomira kuti hondo munena wakatoda kutotemwa nezviina kumasvingeko. Itata kuti mafira zvakanaka ta mwana wacho. Aiwa tinotenda mama. Saka wanoda kukubatai wanokubatai sei? Panamba dzangu vanozibata pa 0377 156 701. Aiwa tinotenda. Ivillage Musonza B iri nzvimbo yacho iri Chiweshe. Alright. Tinotenda. Right. Gogo Stole. So tinokutendai nerudo rwenyu rwamaita rwekurangarirawo mhuri iyoyi, rwekurangarirawo mwana anodai kurarama neurema. Anzi chaona hama yako achisekanwe mangwana chinenge chiri kwauri. Saka so tinokutendai nemwoyo
wakanaka, mwoyo une rudo, mwoyo une tsitsi wamaita zuva ranhasi. So chatinoda kunzwa gogo ndechekuti imimi chii chakupushai gogo kuti munge muchisvika pakadai? Ndangunzwa kubatikana kuti zvinhu zvakangooma. Ndiri munhu wechikadziwo wakangofananawo naivava, ende zvinonetsa kugamuchira, asi tinongotenda nemwoyo rudo rwavanawo rwekuti vakagamuchira. Tanzwa kuti hama chaidzo dzekumusha kwemwana uyu dzakatomuramba, kurakidza kuti vashoma vanogamuchira. Saka nokugarawo nokufambawo unongochimbonzwa kuti zvazodai vamwe havazokwanisa kuita sikireti aenda zuva pabhare sipo. Zvinhu zvokuti kana wabatsira ingobatsira nemwoyo unoda, nokuti mangwana handizivo kuti inini Mwari vachazondiitirewo pamberi apo. Saka ndinongoti rambai mune rudo rwenyu. Zvinhu zvisingagamuchirika, asi tinongoti kuna Mwari ndo vanochengeta vanhu. Saka ndatiwo ndikandibatsirawo nepandinokwanisawo ipapo. Zvingava vakadyawo 2 days idzodzo tichionawo kumberiwo nevamwewo kuti vanenge vanzwawo tsitsi vachibatsirawo nepavanenge vanapo. Hazvinei kuti kuri kudiwa zvino makutukutu. Chaunacho kana kava godo chairo resipo rinobatsira kuti anowachirwa zuva iroro rinenge ratofamba. Aiwa, tinotenda gogo, thank you very much. Mazvita nemwoyo wenyu wakadaro. Dai Mwari wekudenga wakurangarirai zvakare, varamba vachikushandisai zvakadaro, nekuda kwekuti mwoyo wamuinawo mwoyo wakanaka, unogona kubatsirawo vamwe vanhu. Aiwa, tinotenda gogo. Aiwa, mazvita, Mwari wekudenga wakurangarirei. Alright. Regai ndinzwe pana mama. Mama, mune mashoko here pane zvamaitirwa nhasi nagogo Stole? Ndinotenda zvokuti nasvamba kutopererwa kuti mwana wemapamba nomupfekedze chii. Aiwa, musacheme mama, musacheme mama. Aiwa, chiregedzai kuchema mama, chiregedzai kuchema. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga ndo chimiro chiri panapa. So tikukumbirawo zvedu vane mwoyo wakanaka, vanonzwawo kupushwa naMwari. Taikumbira kuti dai Mwari wengu wakushandisai, wakupushaiwo kuti tikwanisewo kubatsira mhuri iyoyi. Zvichida vanokwanisawo kuraramawo zviri nani. Ndofunga muri kuona kuti zvinhu zvacho ndomamirira zvakaita. Baba namai vemwana vari kuchengeta vakashayika, asi iwo ndo vakati aiwa, chiregai nditakure mutoro vacho. Munoziva kuti zvakaoma. Ko dai wengu asina kumutora mwana yei, dai nhasi yenga ari papi? Ini ndakazvitambira nekuti muupenyu hapana munhu asingacheni, munhu wese achada kuzochengetwa paupenyu. Saka ndakangoti neniwo ndichasangana nedambudziko iroro, saka torai mwana tichengete. Saka nanhasi mwana tinongochengetawo. Munamo matambudziko tinenge tinongori naye. Aiwa, tinotenda. Saka mwana wedu anotaura here? Munotaura naye sei? Mwana uyu anoita nguva yekuti anogona kungotaura kuti baba avo vauya, kana ndoda chakati chete, zvobva zvaperera ipapo. Ndinongoti Mwari dai vava varopafadza. Mwari avaitira zvikuru nekuti vaita zvinotyisa ende vagona zvinoshamisa. Hakuna munhu ataita izvo. Dai vamwe vachigona vateedzera gogo Stole nzira yavo yavari kufamba nayo. Wheelchair anoida nekuti akanga patakamutora pacho akatenga achigara aitochekerwa mugoro, achiiswa mugoro kuti agone kugara. Saka isi takazongotsvaga chichayawo chokuti aitise aone pekugara. Saka wheelchair anoida kuti agogona kugara, vagowana kupushawo kufamba naye, nekuti mwana ati simukei maberekero anoremera. Toda picha.